mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Nhau yandiunza pano mukomana she panewo izvo zvakaitwa naamai vangu. Amai vangu vakazoshaika zvavo, saka mukomana uyu I think iko zvino anenge atova nemhuri yake. Handizivi kuti aripi, kuti achiri mupenyu here kana kuti akazofa, asi chandinoziva ndechekuti ikoko kwaanenge ari upenyu hwake hausi kumufambira zvakanaka nekuda kwemacases avo akaiswa pamusoro peupenyu hwake naamai vangu. Handizivi kuti amai vangu vainge vachimborwa godo rei paari mukomana iyeye. Zvakaitika mukomana ndezvekudai: mukomana uyu akati apedza kunyora O-level yake mainge muri mugore ra2008 ndobva achizouya kunoko kuJoni. Ipapo isu vamwe tainge tichiri kumanyidzana nemamarriages. Then amai vakabva vachizondiudza kuti muvakidzani hwavo uyo wandichati amai Trevor. Saka amai Trevor ava ndo vainge vari mubereki wemukomana uyu akazokeswa naamai vangu. Amai vakandifonera vakabva vanditi vainge vava kuvhairirwa naamai Trevor because zvakaitika ndezvekudai: Trevor uyu paakauya kuno kuSouth Africa, vabereki vangu vainge vachida kuti ange achizobatana neimwe hanzvadzi yangu, saka takabva tachizoshaya mari. Saka vainge vava kuti amai Trevor vainge vava kudada kwazvo because Trevor akangoti achingosvika muno muJoni akabva atanga kushandira umwe murungu uyo ainge achimufarira kwazvo. Saka apo amai vangu pavakazonyanya kubatikana ndeapo pavanoti anzi vakazoperekedza amai Trevor ava kwamunhendzva vachienda kunotora magrosari mushure mekunge Trevor atumidzira magrosari. Saka amai vangu nekuda kwekuti vainge vaperekedza amai Trevor kunogamuchira magrosaries ainge atumidzirwa nemwana wavo, vainge vachitarisira kuti zvimwe kuda vainge vachazopiwawo something. Zvinhu zvakazoti zvaoma, vasina kana mafuta ekubikisa mumba. Vanoti ivo vakazokumbira amai Trevor mafuta ekubikisa, ndokubva vachizoudzwa kuti vainge vasina. Asi pavakaenda kunotora magrosari hanzi painge patori nezvigubhu zvima5 liters zviviri, zvichireva izvo kuti amai Trevor vainge vangori munhu ainge achingonyima. Saka mai vangu kubva ipapo vainge vava kungogara vachingoshora nekutuka amai Trevor, asi vachiita sekunge vanowirirana navo. Zvino nerimwe gore vakabva vachizonditora vakaenda neni kune imwe nganga. Ipapo ndainge ndichabva mukubetserwa mwana wangu musikana, saka vakabva vati aifanira kuti ange achienda kunokweshwa nhova. Takabva tachizoenda kumba kwenganga iya, asi ndakazotozviona kuti tainge tisina kufambira nyaya yomwana kuti ainge achifanira kuti ange achikweshewa nhova. Tainge tafambira zvedu nyaya yekuti amai vangu vainge vachida kuisa macases pamusoro peupenyu hwaTrevor. Tirimo mumatare vakabva vachizotanga kutaura neng'anga yavo pamusoro paamai Trevor, kudada kwose uku kwavainge vachiita zvekare naiyewo Trevor wacho kushanda kwaainge achiita because ainge atova nefoni achigara achingofona. Saka ivo vainge vachiti vaiitirwa noise naamai Trevor. Hanzi amai Trevor vaitaura nemwana wavo kana usiku hwose vachivhaira, dzimwe nguva vachitobuda panze vachimubvunza kuti kuri sei kuJoni. Apa ivo amai vangu vainge vachitambudzika. Isuwo zvinhu zvainge zvakatiomera, tainge tisingatokwanisi kuti tinge tichivapawo kana mari kana kuvatengera zvokudya. Saka zvadaro amai tirimo mudare vakabva vachizoti vainge vachida kuti Trevor uyu ange achizotevererwa nemacases kweupenyu hwake hwose. Saka Trevor uyu
akatevererwa nenjuzu 3 dzakashata. Njuzu idzi mukoma ndedzechikadzi uye zvekare vainge vari vakadzi vainge vari varungu, ndo njuzu dzakanomutswa nen'anga iyi, saka dzinomuteverera. Ikoko kwaari mukoma haambofi akabata chinoendeka, kunyange akanzi ashanda nemakesis awo aripo pamusoro peupenyu hwake, haana chaanombofa akaita neupenyu hwake, nekuda kwekuti njuzu idzi dziri 3 kudaro anenge achitoita sekunge njuzu idzodzo vakadzi vake. Saka toti kana kuri kunzi akawana 1000 rands anenge achifanira kuti ange achigoverana nadzo njuzu idzodzo, imwe neimwe yotora 300 iye anobva asara ne100 rand. Saka ndo zvinoitika muupenyu hwake. Handizivi hangu kuti aripi, asi ndo makesis awo akaiswa pamusoro peupenyu hwake. Njuzu idzi dzinozoenda dzichinopa vamwe vanhu vadzinenge dzichishandidzana navo. Ipo paya pamunenge muchiti njuzu dzangu dzandipa malaki, mari kana kuti laki iroro rinenge ratotorerwa umwe munhu. Ndo zvakaitwawo naamai vangu izvi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Asi ndinogara ndichingonamata munamato wangu ndewekuti dai iye kwaari iye Trevor uyu zvikanzi ava munhu anonamata, asi kana akaramba zvake ari munyika asingaiti zvekunamata, achasvika mukufa ari rombe rekupedzisira. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndo makesis awo akaiswa pamusoro peupenyu hwaTrevor, nekuda kwekuti hanzi amai Trevor vakaendawo vakanogamuchira magroceries avo kwamunhendzva ainge atumidzirwa naTrevor, hanzi mugore ra2009-2008. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Nhau yandiunza pano mukomanashe inhau yekuti ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Saka nhamo yangu yakatanga payakatanga mainge muri mugore ra 2014 mushure mekunge ndarambwa nemurume wangu. Saka ndarambwa nemurume kudaro ndakabva ndachizotanga kugara zvekare neumwe murume, asi vabereki vake havana kumbogara vakandifarira. Vamwene vangu ndinofungidzira kuti ivo vainge vachiroya. Mukoma ndakazobvapo pamba pavo ndikabva ndachizotanga kugara nemurume wangu mutauni, asi ndinofungidzira kuti ndainge ndatogadzirwa ini pandakanzwa nyaya yomwe mukadzi uyo ainge achiti iye semuroyi anokwanisa kungokuitira utsinye hwekuti anokutemerera nyora, zvekuti kwose kwaunenge waenda unenge wava kuita sekunge uri magneti. Zvechokwadi ini mukoma ndiri magneti yevaroyi. Ndinogara ndichingomutswa nevaroyi ndichienda ndichinoshandisiwa. Ndinongogara ndakaneta nguva dzose, feeling so exhausted, zvichiratidza izvo kuti paya patinenge tichiti tava kurara, vamwe munorara zvenyu in peace, asi inini ndinenge ndichingoshandisiwa chete. Ndinowanzokurota hope dzinotyisa, ndinowanzokurota ndichipinda mudzimba dzevanhu vandisingazivi. Vazhinji vacho mukomanashe vandinongokaruka ndatoona kuti ndinenge ndiri mudzimba dzavo panenge patori nemunhu anenge achirwara zviya zvekuti anenge ava kuda kutofa. Ndinongoramba ndichingoenda kumba kwake kudzamara ndichizoona munhu iye afa, asi munhu uyu zuva randinozomuona afa manje kuhope ndinoona kuti pasaiti pake panenge paine tswanda inenge iripo uye zvekare nemapanga, zvichireva izvo kuti
pane vanhu vanenge vachida kuti vange vachizomucheka mapisi kuti vange vachizotanga kudya nyama yake. Nyaya iyi handina wandati ndakamboudza mukupenyu kwangu, nekuti ndinototya kuti vanhu vanozonditi ndiri muroyi. Hameno kuti sei ndatongovimbawo nemi mukoma kuti ndinge ndichikuudzai kuti ndo zvinoitikawo kwandiri, ende ndinonzwa nyora idzo dzinenge dzichivava kumusana kwangu. Ndine nyora mukomana, nyora idzi dzinondivava zvisingaiti zvekuti ndinongogara ndichingokwenya kumusana kwangu. Asi kubva zvandakatangawo kuenda kuchechi zvava kuita senani, because ndinoti kana ndiri muchechi iko zvinozvi zvava kuita senani. But mazuva awo andakatanga kuenda kuchechi mushure mekunge ndatendeuka, ndainzwa kubvira kutsva pandinenge ndiri muchechi. Saka nyora idzi kana ndiri kuchechi hadzivavi, hadziite sei, asi kana ndabuda muchechi ndopadzinotanga kuvava. Handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe mungandipawo advice yakaita sei. Akandigadzira handizivi, asi ndinofungidzira kuti ndivamwene vangu, because mavengero avo avainge vakandiita vamwene vangu. Handizivi kuti chandakavatadzira chaicho chainge chimbori chii pasi pano pezuva. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichivapa advice mucomment section. Asi kuchechi ikoko dai maedza kutsvaka munhu uyo wamunotaura naye, asi ivo vari kuti anzi ndinonyara kuti ndinge ndichiudza vamwe vanhu vekuziva kuti ndo zvinoitika izvi pandiri. Ndinotya kuti vanhu vanozotanga kundiita rusaro raganda vachiti uyu muroyi. Zvino kana mukasataura nyaya yenyu, mukasabuda pachena, munobatsirwa sei? Asi ngativapei advice mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Iniwo mukoma ndakaudzwa kuti gore rino ndiri kufanira kuti ndinge ndichifa. Ndiri kufara mukoma, nhasi date richiti musi wa 20 July ndichiri mupenyu, nekuti ndainge ndakaudzwa kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichifa musi wa 2 July, asi nenyasha dzake Mwari handisati ndafa. Saka ndakazvarirwawo mumhuri iyo yainge iine vana 5. Saka pahu5 hwedu tangosara tiri vatatu, vamwe vaviri vakafa. Ende zvechokwadi mukoma, vakafa nenguva iyo yatainge takaudzwa kuti ndo nguva yavachafa. Vabereki vedu mukoma, ivo vakaenda kuMozambique. Vabereki vedu vainge vachiita zvekurima. Saka ndinobvawo kwamutoko uko. Baba vangu vainge vaine hama dzimwe dzakaenda kuMozambique, vakazoti vaendako kunoshanya naamai. Zvinonzi hanzi ndopa vakabva vachizoendeswa kun'anga. Vaenda kun'anga paya vakabva vachizopiwa mushonga uyo wavakanzi ndiwo wainge uri mushonga uyo wavaifanira kuti vange vachizoshandisa mukurima. Saka vakaushandisa mushonga iwoyo. Mukoma, isu tainge tichitodzidza kuboarding school, kunyangwe pamba pedu ndo painge pachitonzi ndo musha wevanhu vane mari vakapfuma muvillage. Baba vangu ndo munhu wekutanga kutenga motikari muvillage. Saka ivo baba vakazokanganisa mhiko dzavo, nekuti vainge vakaudzwa kuti vaisafanira kuti vange vachizorara neumwe mukadzi kunze kwaamai vangu. Asi baba vakabva vachizochiva umwe maid, because tainge titori namaid even though tainge tigere kumaruzeva. Vakabva vachizomupa pamuviri. Vamupa pamuviri kudaro akabva achizonozvara mwana ainge akakanganisika. Mwana uyu akabuda musoro wake wakazvimba, ainge asingatarisiki zvachose. Mukoma, makambozvinzwa kupi kuti musoro wemwana unoputika? Ndo zvakaitika pamwana iye uyo akazvarwa naamainini, because amainini ava vakatombogara
pamba pedu kudzamara vachizongosiyawo mushure mekunge vaona kuti mwana wavainge vakazvara akabuda achityisa uye zvekare ainge akazara mvura mumusoro. Mwana uyu mukoma ainge asingasvinuri ende mukaka wacho vaitoita wekutosvinira mukaka nekuti pachezvake haana chaainge achikwanisa kuita, saka akabva achizoputika mukoma Nashe apo pavainge vakamuradzika pamubhedha pakazara mvura mukoma zvainge zvisingaitikani zvichityisa. Ndokubva achizoradzikwa mwana uyu, saka amainini vakazongobvawo pamba vakazoenda. Saka baba vainge vatokanganisa mhiko dzavo semunhu ainge akaudzwa kuti ainge asingafaniri kuti ange achirara nevamwe vanhukadzi. Baba vainge vatokanganisa mhiko dzavo, saka baba vangu mukoma vakazongotanga kungofamba vachienda munzin'anga dzakasiyana siyana. Vaiti kana vakanzwa kuti kwakati kune n'anga inorombesa inopa masimba, vaienda kuya vachida kuedza kubata nyoka yavo kuitira kuti nyoka yavo isazoramba ichivashungurudza because yainge yava kuvanetsa sezvo vainge vakakanganisa mhiko dzavo. Saka baba vangu mukoma vakazofa vainge vava nezvikwambo zvakawanda. Mukoma zvikwambo izvi zvinorarama neropa, zvakatanga zvichapukuta hama dzababa kudzamarawo hama dzababa dzaona kuti ishi pano tiri kupera. Pavakafamba vakabva vachizoudzwa kuti baba vangu ivo vainge vakaromba, saka vanhu vakabva vachizotanga kuita mago back to sender. Iniwo baba vangu vakaurawanego back to sender. Baba vangu vakafa rufu runorwadza, vakaita zvekuzvisungirira, but baba vainge vatova nemazuva vachiti ivo vainge vachiona zvikwambo zvavo zvichiuya zvichida kuvauraya, saka vaizotoponeswa nenyoka yavo. ndo yaizvimoneredza pavari yobva yatanga kurwa nezvikwambo zvavo. Asi ndinoona sekunge zvakazovakurira zvekare zvikakurira nyoka iyoyo, nekuti baba vangu vakazongowanikwa vakazvisungirira. Mukoma Nashe vainge vakachekwa mabody parts avo, asi mukoma kuti tingati ainge ari mabhinya eni handioni. So fast forward mushure mekunge baba vangu vashaika, amai vangu vakazotanga kupenga. Amai vakasvika pakufa vachingorwara nechirwere chekurasika njere. Mushure mekunge amai vashaika, pamba painge pava kusagarika zvachose. Takazototanga kutogarawo pamba, hanzvadzi dzangu dzikazotonovaka zvekare pamusha watakasirwa nevabereki vedu a couple of years ago, mushure mekunge tamboenda nevamwe madzibaba vakanoroverera hoko pamba pedu. Saka zvikwambo izvi hazvichakwanisi kuti zvinge zvichienda zvichinobaya hama dzababa nekuti vakaitawo mago back to sender. Saka zvava kuda kungobaya isusu, ende zvinototaura mukoma. Seni ndinotozvinzwa zvikwambo izvi zvinowanzo kutaura usiku, paya pakati pausiku ndinotongonzwa kuti mumba munenge muine zvinhu zvinenge zvapinda zvototanga kutotaura. Saka kana zvichitaura zvinenge zvichitonyeya, zvinenge zvichiita sekunge zvinenge zvichindinyeya kana kunyeya one amongst my siblings, zvichitotaura kutoti musi wakati ninge uya ari kufanira kuti ange achizofa. Saka iro rinogore mukoma, kana kuri kunzi ndikakwanisa kupona gore rino, ndichati Mwari kudzwai, because zvinototaura zvichitoti gore rinori harisi kuzopona. Ndaifanira kunge dai ndakafa muna July, saka ndichiri mupenyu, tichiri muna July zvedu. Ndinonamata kuti dai July angopera, kana tikabata August ndichiri mupenyu, ndichati Mwari kudzwai. Asi mazuva ari kufamba zvawo mukoma. Pane zvose zvandinoita ndinenge ndichingoti Mwari ndirangarirei. Kana kuri kunzi ndikafa, ko vana vangu vachasara vachichengetwa nani? Tapera mukoma. Ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe apo kana munamatawo muchitifungawo isu vamwe tinenge tichitambudzwa tichitevererwa nemweya yerima. Ndiyo secret yandikunza pano. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I just need your prayers.
vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mhuri yeZimbabwe, I need your prayers, ndinoda minamato yenyu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi dai vakafa vati musi wa 2 July if I remember. Hanzi dai vakafa musi wa 2 July, saka vakanditumidzira confession yavo uri musi wa 20 July vachitenda Mwari kuti at least vachiri kurarama. Hanzi chinondirwadza vana vangu vachiri vadiki. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo. Hanzi please pray for me nekuti ndine mweya yerima iyo inonditeverera. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.